Ndamira pamberi pedare ramambo mutasi. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasi. Zvese zvandicataura ndezvechokwadi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndanyepa ndichabatwa nemhosva. Ndanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ngaanditungamire. Mwari ngaandibatsire. Zita renyu mutaura. Zita rangu ndonzi Kingston Mwandiwanza. Ndauya mudare muno. Ndakambouya musi wa 15 March pamusoro penyaya yamukoma wangu kunga mwana arwara nenyaya dzemishonga nemabhasiketi akanga anawo. Asi kubva kwatakaita mudare muno rugare rwangu ndakutambudzika. Tichingobva kuno akabva angotanga kuti iwe ndauda kukuuraya. Chikonzero ndechei? Kanzi wakwana sei kuti upinde mukati meimba yedu uteerere nyaya dzemumba medu isusu vaniki nawe. Ndikati ko inini wacho ndimbori wipi? Zvikanzi aiwa seumba medu. Saka ndipo pakatonda kuti iwe handichadi kukuona paurugare ipapapo, ndawagare kumba kwakafira baba wako kuKipi. Zvadaro ndinongoenda zviya zvekuti ndikasvika ndinoshanda zviya usinganzwisi kuti mashandiro endikuita pamunda apa kwakamira sei, unoshanda uchingocheka kuti munhu uya achaita sei, achauya achinditira zvakati. Handina kunga ndamhangara nyaya iyi kuti ndo zvaari kundiita, nekuda kwekuti mashure macho muna 2019 takanga tatengeserana mombe, akanditengesera mombe nhatu. Anditengesera mombe nhatu. Nyaya yangu yaita kuti ndisvike panapa inyaya yekunga ari kundidzingirira kuti pandiri kugara haachadi kundiona. Asi ndepako. Right. Zvadaro ndakaunza nyaya yangu kudare kuno. Inini handichakuzvikwanisira kaendese nyaya kwamambo mutasi. Zvadaro ndaunza nyaya kwamambo mutasi ndipo takapuwa zuva last week. Sina kukwanisa kunga tazotongwa. Kusatongwa kwataita last week ndakatofara nekuda kwekuti wandaida kuti wange waripo ndisabhuku. Sabhuku hawana kugona unga wauya nekuda kwekubasa wanga wakabatikana kuHarare. Saka zvadaro ndakanga ndataurira sabhuku wakamiririra ava wari kuHauna nyaya iyoyo yekuti ava wari kuti havachadi kundiona pandiri kugara. Sabhuku akamirira sabhuku hatinaye panapa akati inini nemunhu uyu titori nepeace order hatiwirirani, endai Kwashi. Saka ndakaenda Kwashi. Ndasvika Kwashi ishi akati nix inini uyu handimukwanisi, endai kwamambo. Ndokuuya kwandakaita kuzokota panapa. Zvadaro ndakaudza baba, ani baba namba 3 baba romadzibaba edu ari kwaMurewa akabva kurupinda ikoko achibva pamba paari kugara iyeyo. Pamba paari kugara iyeyo baba munini ari kwaMurewa wakanga wataura namukoma wavo baba wangu achiti wana wangu wawachauya kana wakura zvawati iwe uda kugara patere rangu. Baba munini ndipo pawakawaka pamba pababa wangu. Kuzobva kwakazoita muna 92 wachienda kwaMurewa wakatoya achitaura mukoma kuti mukoma inini ndakuita sei ndakwenda. So umoona kuti mungadini nyaya yawana sekutara kwamaita sei kwamaita. Mukoma wavo ndipo pawakanga wasiripoba. Mukoma wakambogarawo kusango, wakagara kuOdhintare, wakazotenga stendi kwaJombe wakawaka, wakabvapo wakaenda wakagara kwaSarupinda kumba kwamai wavo. Chikonzero chakachaita kuti aende kugara kumba kwamai ndechekuti baba wacho akanga atomudzinga nenyaya yekunga ari kurova baba achipindira nyaya dzebarika rababa. Kuzoya kwaakaita aona kuti baba munini aenda ndo paakasvika achopinda muimba dzakanga dzakavakwa nababa munini kusumuka kwawakaenda. Inini ndabvawo kwandanga ndiri kuti ndakuchienda kurupinda. Ndakatosvika ndichiendawo kwaSabhuku ndichienda Kwashi. Zvinzi aiwa wagara uri mwana wekunokuka pamba penyitopaziva uye baba wenyu akati kuti mwana wangu warita sei, mwana wangu wakudzoka. Ndakazi enda unogara padi paunoda. Saka ndakaenda kwaurugara baba pana mukoma. Ndikati ndauya inini. Zvikanzi shamwari munhu unogara paangoda. Musha wekwamandwanza uno hauna chiro chinonzi mukanoba. Ndikati munoti musha hauna chinonzi mukanoba sei? Kanzi munhu ungondorima paanenge ari. Ndopakanditi enda ugare pamba pababa wake iye. Ndikati nix inga kuno mwana nyina wariwani wachauya papa. Vanditi futi enda baba munini paripo futi. Ndikati aiwa wana wepo wachadii mwana wachauya. Inini zvinayo ndienda hangu kuminda. Ndakasuruka ndikaenda kuminda iri almost a kilometer kubva pavarugare iwapo. Minda iyoyo yagara iri minda yababa wangu zvakare.
Ndokwandakaenda ndikasvika ndakagara ikoko. Ikoko ndopakauya futi achitaura nyaya yekuti iwe kana riri dhundu anoyobva agura kuti iwe dhundu riwe guma apa kumberi uko hauchatorimi. Iwe kubva apa hauchatorimi, iri dhundu ngeremwana wangu kutobatirira futi wana wake muminda yababongo. Ndakaramba ndakanyarara nekuda kuti munhu anga agara ari violent uye tanga tatoziva kuti munhu une zvaanazvo unokwanisa kutouraya. Saka ndakazosurungwa nekuda kuti mabhaseti akanga abuda mudare muno kuti ini ndichiti kana zvakadaro ini ndausumudza nyaya dzangu ini dziende. Saka ndakafonera baba iro sondoreni aibva anti usaende kudare usina sabhuku. Kana sabhuku ari uko ati ane peace order uyu, tsvaga sabhuku chaiye aende kudare ikoko, ndiye aende akumirire. Uye sabhuku iye ndoda kuti nditaure naye zvandoda ndimutaurire pamusoro penyu nokuda kuti mese muri wana wangu. Iwo wanga wati kudii kone paurufunga kuti iwe nemagariro nemadzinga. Ndikati inini ndandiri kuti paari kugara hapachina kuti ndingati ngepababa vangu ibva nekuda kwekuti tiri vamwe chete. Asi zvokuti achafambezve kilomita yekuuya kumhiri kwandiri koshandira kondidzingirira kuminda iriyo, kwete. Baba wakati izvozvo ndo zvaanofanira kunga achiita chaizvo. Chero sabhuku ngaandifonere kuti nditaure naye. Kana ndataura naye, kana dai zvikanesa zvikadii kuita kuti handichagonitonga baba wane 90 years uye watonochirwere wane catheter pasina makumbo maronda shuga, handichagoni kufamba. Kana dai zvanga zvichiita, chero dai mumapinda mudare macho imomo, kana zvichibvumirwa kuti kana mambo ndinotaura naye, ndaizokumbira kuti pamwe ndaigona kuti nditaure nawo. Saka zvakadaro ikoko ndakafonera sabhuku akabvuma kuti unouya. Ndikazofonera secretary kudare kuno ndototi baba wangu ane chikumbiro chekuti kana zvichiita wakupewo mhinduro nejudgment yawo sababa semazini nemagariro atanga takaita kurupinda ikoko. Saka muri kuona ndaapano changamire. Ndakadaidza sabhuku kuti auye amire. Wamwe wese ukama hapana unoda kuswedera padhuze waine nyaya yekuti tinourava. Saka chinhu chako chitondinetsawo pamararamiro angu kuti zvana achitaura kuti shuwa takaenda kuti naye nenyaya yemwana ndikamuhya nyaya yacho zvese kuti unofanira kunge achibhadhara. Musi wemanje monga ndatotaurwa saizvozvo tindori maclerk of court. Clerk of court akandoti budei kunze zvikanzi dakuona kuti iwewe 2 months dzawapiwa kuti ndikubhadhara iwe unozvitsvitsa here, unofanira kunge ndatopedza newe. Ndikatoti munoigidire mukoma pane zvomuri kutaura zvi zvainyaya kudii vatatonyaradzana clerk of court vapinda. Asi anotombotobhuya kuti ndo zvinoita asi yakatoti order arupinda tatononyara patapiwa chii maoutcome angu yakadai. Saka nyaya yangu ndeyekuti ndauya nyaya kuti akundidzingira kuti iwewe ibva kuno hauna maruramiro, ndisingazivi kuti iye wacho ndiani. Nokuda kwekuti kunyange chitupa changu chakafanana necha, mabhurudza ndimabhurudza, nyama yende inyama yende. Ndipo parinondinetsa kuti iye simba rekuti achindidzingirire waritorako. Ndo masoko uchangamire. Akangwara kutaura kunonyepa. Takabva mubhuku ramabvudza 1976 kuenda kuKipi. Ane 6 years uyu. Vanhu vakabuda muKipi 80. Baba wako wakaramba kudzoka kumatere. Baba wangu ndiye akadzoka. Baba munini vari kutaura wakazouya muimba dzababa munini akanga amunira ngemheni, akamunira nemheni. Ndiye akadzoka. Baba wake arambidza iye baba munini uyu. Saka chirundinetsa ngechekuti iye ari kuuya kokana neni. Sabhuku wake ndimboto uyu, isho wake ndisamanga. Inini sabhuku ndimabvurudza, ishe ndinyama yangu. Nawo yari kutaura kuti sabhuku ishe hawandidi, wanonditi ndiri gombiro. Uyo tori yapo itori gombiro asi sabhuku boka. Sabhuku ndi Francis mambo. Kana kufona kwa DC uko ndo chokwadi chini. Uyu unomirira ugombiro wekuti hakuna ungozoiba. Iyo zvati ni nyaya iye sabhuku wacho udo. Akatipura mabharana atawe. Sonda pera mwezi wapera uno. Utodikana mbuzi. Uyu murudzinga here. Aiwa uyu akanya. Uyu kuti auye kukumba uku. Paakaoga ndini. Ini ndakafamba kudzika kumba kwake uyu. Ndiye ndini ndakadaidzwa ndiye uyu kumba kwake. Saka ndini ndakamoti uya tirime muzvaifamba. Tinoda vanopindura mbuzi. Nyaya mangaro ndikuti muri kutidzinga panzvimbo pandinogara. Ini ndambobvira ndambomudzinga kuti baba nzvimbo ndakamuti ini hospital yangu handichadiba nayo, pipeline yangu yetu tatushandidzana hospital because mundaona ndikuri maini ndiwo ndakamugurira.
semunhu atati kutsvaga mari yekuti tifambe kwenda makoti emheni dzake dzakangarwa nadzo. Saka ini ndamugurira pisi yacho mumunda munanduri manyia. Ini hazvichatori makuba. Zvaakaita ndizviziva. Iwe. Mwana wangu chaiye haasi chatokupura magwere. Mukadzi wangu chaiye umakawana mulungu uyo. Gurabe rakaita tsvina adonha mumunda imomo. Vaenda maprofita wega. Zvikanzi iwe uri kuya kurima munda usiri mamurume wako uda kuzviitani kuyo. Saka inini ndakati pipeline yangu handichadiba naye musi wa 22 April ndizvo ndakataura. Zvese zvauti takasangana tikadini. Ina hasibonana naye. Jamani, kwanza handisi kudzinga ba. Nomutaura nenyaya yekuti rendi yake. Arunyika. Ngatidai. Imi ndimizizo kasabhuku handiti? Ndiri sabhuku wacho chaite. Kogombiro ndiripi? Pamusoro pemakuita sei. Uyu murume uyu ndiye kwaMandwani. Ari mubhuku mangu mamavhurudza. Right. Family tree yedu yemavhurudza haizivi. Mwana utaura kuti Francis, mwana wamukoma watakatosiyawo pamba ari pamba usina zvauri kuita. Chisara uchiona chibhuku. Pafamily tree yedu vanhu vatoripo so far, we are 4 boys. Nevamwe vakoma 2, we are 6. Vana baba varipo. Vana baba chaivo chaivo. Vana baba ava ndo vatori newana vatakazoti chisara uchimboona uri pamba. Saka munhu arikutaura haana information. Panyaya yeuyu akatotaura uyu chitupa chake chakanzi mavhurudza ndoyo mubhuku mangu. Wataura kuti hausi mubhuku wemavhurudza, ari mumavhurudza. Uyu murume uyu ari kushungurudza murume uyu. Ichokwadi ada kunjenga, ada kunyepa. Right. Nhau yake yezvinhu zvakabatwa ndinoona kuti ndo pane nyaya irikurumidza kufamba nayo. Kubatwa kwakaita zvinhu zvake panapa mabhasikiti. Wakashauti wafana nomumwe wacho wangu vari kwasina kuya wanga iyo zvinovakura vava vari mumaukuru wakupusha wakuona kuti mafambiro aita mukoma wedu aya haana kudini haana kunyatsojeka. Saka ndosaka wakazosvika panyu kuti zvinhu zvake zvibude. Saka ushungu hwaainahwo ari kushushira zvimwe zvinhu zvaainazvo pamwe handizivi kuti vacharamba vari kungoti ase vachimu zvinhu zvake simba rake robva radini rapera because murume uyu anoshandisa maweapons anofambira usiku ukanetsana naye anogona kuti usiku anouya kuti wopisa imba kana iri yeuswa mumunda kana mine magwere unonospureya andozikanwa macases ake ndofunga there are more than 7 mubhuku mangu more than 10 hameno anoenda usiku ospureya mamwe emabhanana atombospureyera futi iyeyo munda wese more than 100 plants anospureya nebhumu usiku magwere same thing zera iyi saka unhu hwake inini pachangu mubhuku mangu handimuzivi because anoti haana sabhuku nakuya kuti imwe nyaya kuti naye kunana anoti ndii handitongwi nasabhuku handitongwi nashe abva kuno kwacho kwamambo kwacho futi anosvika futi mabhanana ounganidza unoti hainini mambo mudasa haana zvaanondita haanditongi haandihwini yoshati kana zvinetsa andii kungorapila kuhigh court because kana achiti asvika uko anenge achitsoropodza futi dare ratongwa kuno murume iyeyi same person haateereri ukamuti kana kuti ane musi wakamboya pamba pangu achitaura nyaya yake kana one day for more than 10 years anotoda kudzo akaona mukadzi wanga akatakura huni akatombodawo mudzingirira nemusewe iyeyo pari kugeza vakadzi pachisambo chaiko kudhara haana sikuzo anosvika achingopfuura vanhu vakakumura hembe iyeyo unhu hwake iyeyo ukadawo munetsa anofamba nemaweapons ndande saka vanhu vese munharaunda wakuita sei they are now fearing neck vari kutomatiza vanhu munharaunda vachiterifya vanhu nemaweapons anothretena and the poison ukutosha kutodai so anogona kuti imba yacho anogona kufuma yakapiswa akaramba achirima minda ndeye baba wake zveshuwa paukama hwavo but uyu threat yaanoita anoshandisa maweapons nemapoison kuzowedzera nesimba remabhasiketi kana kuine mamwe handizi saka hondo ipa apa pane hondo apa inini mambo ndinoda kutaurisa kuti mambo ndichazotoya ndinoda kuti nditomudzinge abude community inogona inozi community justice haisi pamutemo macommunity social controls aripo yes asiri zvitema if a member of the community traumatizes the community unoitwa community judgment unorongedzedzwa necommunity inini ndinotoendera ndirikura kuti pane mwe mbuya akanga anetsa akakotsera mwana akakamudhira makadini nharaunda yakazorongedzesa akaendikosa kubva
unoitirwa povo yaramba iyeyo kana mambo kana jaji ukazi community inenge ine complain yekuti tikuda social justice ukazi hatifaniri kuita munhu wani anoterrorize the whole community hauna right yakadaro everyone must enjoy those freedoms those rights handiti expression space zvese and kuita big brother hakukupi kodzero kuti vadiki vanofanira vashaya nepekugara because leadership executional inofanira kutongorespect ukona kuitwa papanapa unosvika kudiscusani yacho panapa uchishoropodza mambo hatina evidence but tikakubata kuti nemhosva iyo this will also want to terrorize inyaya nyingi ngatidzoke panyaya uyu murume uyu adiwa protection order from the brother vada mutemo ubatsira no zvatakuita haumana kumboenda niko honde test chibva masvika muno nechii muno neminda wakapenza chibva masvika mamhanu naminda mamatipa report muse Saturday then we make a decision then ipapa uchambofunga zvimwe pane action irikutodiwa isiri iyi bai we need some other action yakati serious zvifambo zvakanaka yes mambo wanonyepa ngozi kana mechinzwa munhu achinyepa anditi urunzi rubva harari handitika zvinhu zvaarikutaura ari kuzviona ari kuti one nyaya hombe chaiyo ndeyerendiishu yekutengesa minda kwawanoita ndiyo yakaita kuti wandiwende mambo kubva 98 ndakwidza munyaya kwamambo Mutasa ndipo ndakabva ndazi hauchina sabhuku wako ndi Mutasa isho wako ndi Mutasa isusu hatichakutongiba ndipo pakabuda nyaya yacho mambo 99 ndiwo warume avo saka wari kunditi nini ndiri vhanda ndiri alright takataura paya pakuti mambo modal ngatisatire test ende panzvimbo test then tokaudeipaapa topa judgment on Saturday ngai muripo panzvimbo ipapo musese test right handle